Andi. Ndikati eni vaudzika vachida kuchena seni vandiri mabhanang'ana nemhene kana vauya ikoko you can gain maintain smart over white captain. Hello guys, in fashion police ndinaitisa soja lavo ndianga riri fashion police amasatani ndarwadziwa nekufa kwaita hanzvadzi yangu handizivi ndotaura sei ndoti kana kuti yangachitaura but ndarwadziwa handizivi kuti ronda raandisira achakwanisa kuriita kuti rizobva ndiani kuti mese muzondiziya ndiye kuti nhasi ndinzi eni fashion police ndijarafu ndakashanda naye zvakanaka kusvika to the last, kusvika pekupedzisira hembe yese yamaona Saura akapfeka ndini ndakona kuti hapana apa ndogara kana 3-4 days hanzvadzi yangu itaizvi ndiri muno kuti ndakakwanisa kuira naSauro kubva gore randaziyana naye kusvika nhasi azonzi afa handambura ndambotukana naye kana kunzi ndaimunzwisisa zvaaida nezvaanga asingadi ndarwadziwa kusvika kupedzisira nekuti rest in peace my brother kuteerawo handizive ndakambofunga kuti pamwe uchanzi wamuka but waramba kumuka wango kuti enda kuenda ndarwadziwa. Thank you.